tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Jonga Kandemire ndiri muWashington DC ndichiti ezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Zimbabwean economy has shown resilience. Takatemerwa zvirango zveupfumi zvisiri pamutemo, asi tinofara kuti upfumi hwenyika yedu hausi kuparara. Zimbabwe inokokera musangano wekuti ingabatsirwe sei kubhadhara zvikwerete zvayo. Asi vaimbove gurukota rezvemari vatendai biti vanotiwo. Idea yanamunangagwa ndeyekuti vanogona kutsvaga the $2 billion inoda kuti ibhadharwe ku World Bank. Votsvaga $600 million inoda kuti ibhadharwe ku Africa Development Bank. Inini argument yangu ndeyekuti we are too poor kubhadhara zvikwerete izvozvo. Zimbabwe inobatana nedzimwe nyika mukukurudzira kupedzwa kwemhirizhonga yemudzimba yakanangana nemadzimai nevanasikana. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Hurumende yeZimbabwe nhasi yavimbisa zvakare kuti ichatora matanho ese anodikanwa kuti ibhadhare zvikwerete zvese zvainazvo zvinoraudzira mabhiriyoni 21 emari yekuAmerica. Asi dzimwe nyanzvi munyaya dzezveupfumi hwenyika dzinoti zvagara hazvo muromo hauzarirwi nerwizi. Tobias Mudzingwa anotipa nyaya inotevera ari muHarare. Mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vati kunyange hazvo nyika iine chikwereti chakakura, upfumi hwayo huri kuratidza kusimba. The Zimbabwean economy has shown resilience. Takatemerwa zvirango zveupfumi zvisiri pamutemo, asi tinofara kuti upfumi hwenyika yedu hausi kuparara. Zvizhinji zvakataurwa nevanokweretesa mari zvinoda kugadziriswa. Takazviita uye tichiri kuzviita. Asi America inoramba kuti zvirango ndizvo zvakonzera kuti Zimbabwe itadze kubhadhara zvikwereti, ichiti kutadza kutungamira neuori. America inotiwo hairambidzi masangano akaita seIMF kupa Zimbabwe mari, asi anorega nekuti iri kutatarika kubhadhara zvikwereti zvayakapiwa kare. Mumiriri weAmerica muZimbabwe, amai Pamela Tremont, vanotiwo hurumende yeZimbabwe ichiri kure kuzadzisa zvimwe zvinodiwa kuti ikwanise kuwana mari yezvikwereti. As you know, the US paused our participation in the AFDB dialogue. Kubva pakaitwa sarudzo dzisina kujeka gore rapera, isu takabva tambosuduruka pakuda kubatsira hurumende yeZimbabwe nekuti yakaratidza kusavimbika sezvo vakatadza kuita zvakatenderano kuti utongi hwejekerere huvepo muZimbabwe. Isu chatinoda ndechekuti kodzero dzevanhu vemuno dziremekedzwe, pamwe chete nekuti uori hupedzwe. Vaimbova gurukota rezveupfumi vatendai biti vanoti imwe nzira yaive nyore kuZimbabwe ndeyekukumbira kukanganwirwa chikwereti kana kuti ipinde muchikwata chinonzi HIPIC, Highly Indebted Poor Countries, inotendera izvozvo zvekuti haubudise sendi rako, asi iwewe unofanira kuita undergo mapolitical and economic reforms. That is what I started doing between 2009 and 2013. But ZANU PF will never accept the big HIPIC route, because HIPIC route unopiwa test inonzi upper tier SNP, upper tier staff monitor program. So ZANU PF harasa vakatika maboxes, so they will not qualify. Vabiti vatizve chikwereti cheZimbabwe chakusvika 21 billion. Some of us tinotofunga chiri kuma 42 billion. Because mari dziri kukweretwa Afrexim Bank, mari dziri kukweretwa maprivate companies kunyanyanya nana Mutapa Fund rather dzichinyanyobuda. So idea yanamunangagwa ndeyekuti vanogona kutsvaga the $2 billion inoda kuti ibhadharwe ku World Bank. Votsvaga $600 million inoda kuti ibhadharwe ku Africa Development Bank. Inini argument yangu ndeyekuti we are too poor kubhadhara zvikwereti izvozvo. Fungai tikatora $2 billion tikaisa muzvipatara zvedu. Zimbabwe ine chikwereti chekunze kwenyika chinosvika mabhiriyoni 13 emadhora ekuAmerica, $13 billion, uye munyika hurumende ine chikwereti chinodarika mabhiriyoni masere, $8 billion. Zvikwereti zviri kuramba zvichikura nekuda kwekutadza kubhadhara nenguva. Mugore ra-2022, hurumende yeZimbabwe yakatanga urongwa hwekuti ibhadhare zvikwereti izvi, uye iri kubatsirwa nebhanga reAfrican Development Bank murwendo urwu. Mukuru webhanga iri vaAkinwumi Adesina varumbidza hurumende yeZimbabwe vachiti yatora matanho anoyemurika kuda kupedza dambudziko rechikwereti iri. Significant and impressive progress has been made through the strong commitment of the government of Zimbabwe. Kana tichitarisa mitemo yemunyika uyewo mafambisirwo ezvirongwa zvehurumende pamwe nekubhadharwa kwevarimi vakatorerwa minda,
Zvose izvi zviri kufamba zvakanaka. Ndinofunga kuti zvakakosha kuti dzimwe nyika dzibatsirane neZimbabwe mukupedza chikwereti ichi. Nyanzvi inoongorora nyaya dzezveupfumi hwenyika uye vari mukuru wekambani yePhoenix Zimbabwe, muzvare Happiness Zengeni, vanoti chikwereti chine Zimbabwe ichi chadzosera nyika kumashure munyaya dzeupfumi. Tive tinokwanisa kudevelopa mainfrastructure edu, education system, health system. Izvi hazvikwanisike kudevelopa izvezvi nemari yedu shoma yatinoita munyika. Muzvinafundo Albert Makochekanwa, vanova nyanzvi inoongorora nyaya dzezveupfumi uye vachidzidzisawo pachikoro cheUniversity of Zimbabwe, vanoti hakuna imwe nzira Zimbabwe yaingabudirira nayo kunze kwekubhadhara chikwereti chayo. Kana chikwereti chabviswa, tinenge takwanisa kukwereta chaiko chaiko kune dzimwewo nyika. Number two, vanodo kuinvesta munyika medu vanonzwa kusununguka kuinvesta. Musangano waitwa nhasi muHarare uyu unova wechitanhatu kubva muna 2022, waonawo vamiriri venyika dzakawanda dzakakweretwa neZimbabwe vachiupinda kuti vakurukure mabatsiriro avangaita Zimbabwe padambudziko rayo. Ndakamirira Studio 7 ndiri muHarare, ndini Tobias Mudzingwa. Kupiwa chirango kwevari kufano tungamira chimwe chikwata chebato rinopikisa Citizens Coalition for Change vaJameson Timber nevamwe vavo 33 kwaendeswa mberi kumusi wechitatu svondo rino nenguva dza11:15 mangwanani. Vatimba nevamwe vavo vakawanikwa nedare ramajistrate muHarare vaine mhosva yekuungana nechinangwa chekuda kukonzera mhirizhonga mushure mekunge vaungana musi wa16/10 vachicherechedza zuva remwana wemuAfrica. Asi vari kuramba mhosva iyi vachiti vachanoikwikwidza kudare repamusoro. Zvichakadaro, imwe nhengo yechikwata chebato iri vaAmos Chibaya avakaburitswa kujeri nechishanu chadarika vanoti mararamiro ari kuita vasungwa kumajeri emunyika haana utano uye ari kutyora kodzero dzevanhu. VaChibaya avakagara mujeri kwemazuva anodarika 40 vakazobuda mushure mekubhadhariswa mari yechibatiso inoita $500,000 ekuAmerica vachipomerwa mhosva yekukurudzira mhirizhonga mushure mekunge vataura kunhengo dzebato reCCC dzairatidzira pamatare dzichinyunyuta nekunyimwa mukana wekubvisa mari yechibatiso kwavatimba nevamwe vavo. Ngatinzwei hurukuro yataita navaChibaya pamusoro penyaya iyi. Vanongotora vanhu, hauna mhosva yavapara, kungozi nokuti unotaura mashoko kuti demonstration irobvumidzwa pamutemo kwakutonzi muvharirei. Saka maa muchibatwa zvakasiyana here nemabatirwo ari kuitwa muasungwa kumajeri uku? Kumajeri kwatonaka munogara kasembeva dziri mwena kuti umwe musoro wakatarira uko, musoro wakatarira uko, kana woda kunochinja kuti wotanga watosumuka. Hakuna chakanaka, hapana chakanaka, chikafu hakuna. Vanhu vari kumajeri vari kununga zvose nemuromo, vari kutambudzika chaizvo. Kunze kwezvamuri kutaura izvi, mune kumwe kushungurudzwa here kwamakaitwa muri muusungwa? Chokutanga kunosungwa ikoko kutoshungurudzwa musati maenda kujere mukomajonga. Ndoda kuti muzive kuti unotanga waenda kupolisi ka paHarare Central Police kutaura kuno kudai kumasells hakuna kana drop remvura hakuna. So kana nzvimbo ikanga isina mvura mucherechedzo wekuti nzvimbo iyo haina utano. Mumasells macho hamuna chakanaka, nzvimbo isina mvura nokuti musungwa anobvumidza kugeza. Zvino kana pasina mvura anogeza nei? Tobva ipapo kwakuenda kurimandi kwacho. Munofanira kugara vanhu 30, munogara muri kuma120 makatikiriana sembeva dziri mumwena. Haisiri nzvimbo yekuti vanhu vange vachigara, nokuti kana munhu achinge asati atongwa ka ivhini chee munhu atongwa anokodzere kugara panzvimbo yakanaka. Saka maa muchikwanisa sei kurarama munzvimbo yakadaro nezvese zvamuri kutaura zvikuomerwa izvi? Kutongorarama mwana mai kupeu panenge pakaomaka. Unenge usina option kana unenge wangodzipindamo ende kwatinge wavharibva munozama mazere edawa kwavatovharibva wavharibva. Chero munhu akafa unotongodaori pamangwana, chero akarwara unoori pamangwana, ndo chimiro chiripo. Saka zvese zviri kuitika izvi zvinokusiyai papi murwendo rwenyu rwokurwira utongo hwejekerere? Mauta zvakanaka mukoma jonga, zvese zviri kuitika izvi zvodotisiya takatosimba chaiko, nokuti chinangwa chevanhu ava ndechokutika vachingira ku sunga kudai kuti vanhu vanyarare. Ndoda kuti inditi inini vana veZimbabwe nhatirambei tichifamba, nhatirambei tichitsigira purezidendi wevanhu baba vachamisa. Nyaya yekusungwa kuri kutiwa vanhu neyekuiswa kumajere kuda kuti vanhu vadududze, vanhu vadzokere kumasure. Isu ngatirambei takashinga
kubatana kwedu senyika tinosunungura sevanhu vezimbabwe tichavhunditsirwa neiye kusungwa tichavhunditsirwa neiye kusuwa kumajere. Vanga vari nhengo yechikwata chebato rinopikisa reCitizens Coalition for Change rinotungamirwa navajameson Timber vaamos Chibaya vari parunare nestudio 7. Kambani yemagetsi yeZimbabwe Electricity Transmission and Distribution Company inoti nezuro gwenya remagetsi rakambokanganisika zvakapa kuti nyika yose ipinde murima. Kambani iyi yanyora padande mutande rayo reX kuti vashandi vayo vari kuita chipatapata chekugadzirisa dambudziko iri, ichiti magetsi anga adzoka munzvimbo dzakawanda. Zimbabwe kutanga nhasi kusvika musi wa 10 zvita iri kubatana nedzimwe nyika mukucherechedza mazuva 16 ekudzivirira mhirizhonga yemudzimba yakanangana nemadzimai nevanasikana, kana kuti 16 days of activism against gender-based violence. MuZimbabwe, uwandu hwemadzimai nevanasikana vari kushungurudzwa hunonzi huri kuramba huchikwira zvakanyanya. Banga guru rinokweretesa nyika dzepasi rino mari reWorld Bank rinoti pamadzimai mashanu oga oga muZimbabwe, vaveri vavo vanoshungurudzwa mudzimba uye vamwe 11 kubva muzana, kana kuti 11% vanombunyikidzwa. Nyika dzepasi rino dzave kuda kusvikawo pamakore 30 kubva zvaitwa musangano mukuru weBeijing Declaration wainge wakanangana nekukurudzira kuremekedzwa kwekodzero dzemadzimai. Mukuziya nezvenyaya iyi, Ivan Zininga weStudio 7 abata mukuru wesangano reshamwari yemwanasikana amai eKenya Chifamba. Dingindira redu regore rinoriri kuti tiuye pamwe chete tibatane kuti tipedze mhirizhonga munzvimbo dzakasiyana siyana. Tiri kuramba tichiona zvibodzwa zvekumbunyikidzwa kwemadzimai nevanasikana pabonde zvichiramba zvichiwanda. Nyaya dzekurodzwa kwevanasikana dziri kuita kuti vanasikana vabatikane mupfungwa, vamwe vari kurasikirwa nevana vavo, vamwe zvakare vari kutadza kuenda kuzvikoro, uye vamwe vari kutsvaga nzira dzekubvisa pamuviri zvisina kunge zvakatsaruka. Iyo nyaya yemikana kumadzimai nevanasikana yakamirawo sei? Pakuenzaniswa kwemikana, vanasikana nemadzimai vachiri kusangana nematambudziko akasiyana siyana mumabasa, muzvikoro, kumakereke, munharaunda nemumisha matigere umu. Hurumende iri kuitawo zvipi mukubatsiridza munyaya idzi? Hurumende yedu kubudikidza nemaministra akasiyana siyana kudaisa emadzimai, kudaisa vanochengetedza vana nevamwewo, vakaisa musoro pamwe chete nemapoka akazvimirira kuigadzira avanoti ma one stop empowerment center, aya ari kubatsira madzimai nevasikana kuperekedzwa kumapurisa, kuzvipatara, kuwana rubatsiro reyatinoti counseling pachirungu, kudzidziswa mabasa emaoko, kudzidziswa nezveutano, uyezve kusangana pamwe chete nevamwe vane matambudziko akaita savo. Kune nyaya dzemamiriro ekunze, climate change nenzara zviri kusiyawo mudzimai nemwanasikana amire papi? Kune nyaya yemamiriro ekunze nenyaya yenzara yatikatarisana nayo muno muZimbabwe gore rino iri, inova nyaya iri kupishana nayo nepasi rose nenyaya yatiri kuti climate change pachirungu. Tiri kuona kuti vanasikana vedu vazhinji vari kumbunyikidzwa pabonde vari vana, vamwe vachona vakuenda mumastreetsum vatiri kuvaona vachimbunyikidzwa vachitsvaga kurarama, vamwe vachona vakusangana nenyaya dzatinotaura dziye pachirungu kuti dzehuman trafficking, kutengeswa kwevasikana nemadzimai vachinzi kune mabasa kana kuwanikwa kwemikana yezvikoro nenyaya yekuti vari kumhanyidzana nenyaya dzekurarama, zvinova zviri kuvasiya vari panjodzi. Imi kurudziro yenyu sesangano yotiwo kudini? Tiri kuramba tichiti isusu kupedzwa kwemhirizhonga ibasa remunhu wese, mudzikereke, munharaunda, muzvikoro nemudzimba. Vanga vari mukuru wesangano rinorwira kodzero dzevanasikana reshamwari yemwanasikana amai Ekeni yachifamba vari parunare muHarare naIvan Zininga weStudio 7. Iko zvino tombotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Gurukota runoona nezvekuburitswa kwemashoko muSomalia vaDaud Awis vanoti vanhu 22 vemunyika mavo vakafa mushure mekunge zvikepe zviviri zvavainge vakakwira zvanyura kumahombekombe kweMadagascar vachiedza kuenda muupoteri. Vamwe vanhu 47 vakakwanisa kununurwa.
Vanhu vakawanda vanowanzoenda muupoteri kunzvimba yemayote iri pasi peFrance, kunyange Comoros ichiti idunhu rayo. Dzimwe nyanzvi munyaya dzezveutano dzinoti zvakakosha kuti veruzhinji vawane ruzivo nezvedambudziko rekusashanda kwemishonga inorwisa utachiwana kuvanhu, zvipfuwo pamwe nezvirimwa, kana kuti antimicrobial resistance, iro rinonzi rave dambudziko pasi rose. Rutendo Mawere anotipa nyaya inotevera. Kukunda dambudziko remimwe miviri inenge yotadza kudavira mishonga, varwere vanokurudzirwa kuti vaedze mimwe mishonga. Nyanzvi mukurwira kodzero dzeutano uye vari mukuru wePan-African Treatment Access Movement, rinova sangano ravane makore richishanda rakazvimiririra kuona kuti dambudziko ringaderedzwe sei vatapiwa kujinga, vanotsanangura kuti chii chinonzi antimicrobial resistance. Zvinoreva kuti munhu anenge asingachakwanisi kurapika nemushonga waanonga achitora kuti arape chirwere chaanonga anacho. Mishonga inogadzirwa yakanangana nezvirwere zvinobata vanhu kana mhuka kana zvirimwa chaizvo. Zvirwere izvi kana zvikasangana nemishonga iyoyo zvinobva zvaurawa kana kuti zvinobva zvashaya simba. Zvatinoona ndezvekuti mukufamba kwenguva utachiwana uhu hunobata vanhu kana mhuka kana zvirimwa hunogona kushandura mamiriro ahwo. Chero mushonga uripo hauna chaunogona kuita pautachiwana ihwohwo. Vakujinga vanoti kunyange dambudziko iri riri kukura, kushayikwa kwezvikwanisiro kuri kupa kuti ritekeshere. Saka tiri kuwana vanhu vari kufa pamusana peresistensi. Vakujinga vati kusashandiswa kwemishonga zvine tsarukano ndiyo honzeri huru yedambudziko reAMR. Vanhu vanongoshandisa mishonga chero isingafani kushandiswa. Tinozviona nemaantibiotiki. Vanhu vanofunga kuti vakatora antibiotiki vanobva varapwa. Tikaramba tichingotora maantibiotiki chero paasingadikani, utachiwana uhu unonga uchida kurava nemaantibiotiki unobva wangwara, wotanga kuita mamiriro kana kuti maitiro ekuti mishonga haichashandi. Chinokosha ndechekuti kana munhu arwara, enda kuchipatara unoonekwa kuti warwara neichi. Vanhu vasangozvirapa kuenda kumisika inotengeswa mishonga zvisiri pamutemo, kwaakunotenga mishonga iyoyo kwaakuinwa. Zvine njodzi izvozvo kana kuti munhu atadza kupedza mishonga wake, mumwe munhu otongofunga kuti regai nditongoumwa mishonga iwoyo nekuti ndarwara nechirwere chaakamborwara nacho. Mutauriri wesangano rinoona nezvekushandiswa kwemishonga munyika, Remedicines Control Authority of Zimbabwe, vaDevson Katio, vatiwo kuderedza dambudziko reantimicrobial resistance, veruzhinji vanofanira kushandisa mishonga sezvavanenge vataurirwa nenyanzvi mune zveutano. Chiremba akataura kuti anofanira kunwiwa kwemazuva 7. Toda kukurudzira veruzhinji kuti vateedzere. Kuteedzera zvavanenge vaudzwa nemachiremba zvakakoshera kuti munhu hauzove resistant kuma antibiotics. Gore rega rega kubva musi wa18 Mbudzi kusvika 24, vanhu pasi rose vanenge vachiyeuchidzwa nezvedambudziko iri. Nyika dzemuAfrica gore rino dzakaitawo makundano egakava rezveantimicrobial resistance kuCameroon. Vechidiki vemuZimbabwe pasi pevaroji debate club ndivo vakakunda kumakundano anonzi World Antimicrobial Resistance Awareness. Mutauriri wevaroji debate club vamunyara dzechisora vaudza Studio 7 kuti zvakakosha kuti vechidiki vazivewo nezvedambudziko iri. Zvakakosha kuti vanhu vazive nezveantimicrobial resistance nekuda kwekuti inyaya inobata munhu wese. Sangano rinoona nezveutano pasi rose reWorld Health Organization rinoti vanhu vanodarika mamiriyoni mashanu vanofa pagore nekuda kwekusashanda kwemishonga. Zimbabwe yakaparura urongwa hwemakore mana hwekuedza kugadzirisa dambudziko iri hunonzi Antimicrobial Resistance National Action Plan, uhwo hwakatanga kushanda muna 2023 uye huchitarisirwa kusvika muna 2027. Zvirwere zvinogona kutadza kudavira mishonga zvinosanganisira cherurindi kana kuti TB, chekutadza kufema zvakanaka kana kuti nyumonia nezvimwewo. Ndakamirira Studio 7, ndini Rutendo Mawere. Nyika dzepasi rose dziri kutarisira shanduko isina kugadzikana apo vakamirira kugadzwa semutungamiri weAmerica vaDonald Trump
vari kuvhundutsira kudzika mitero yakakura kwazvo zvikuru paChina. Kusaziva zviri kuuya uku kwasiya dzihurumende nemabhizimusi zvichitambura kuti zvogadzirira sei sezviri kutsanangurwa nemutori wenhau weVOA Bill Gallo ari kuSeoul kuSouth Korea munyaya yandinokuverengerai. Munguva yavakambotungamira kekutanga, vaDonald Trump vakadzika mitero pazvinhu zvaibva kuChina, izvo zvakavhundutsa upfumi hwepasi rose. Pamberi pekudzoka kwavo muhofisi, vaTrump vapika kutora matanho akatoomarara ekudzika zvikamu gumi zvemitero pane zvose zvinopinda muAmerica nezvikamu makumi matanhatu pazvinhu zvinobva kuChina. Kunyange hazvo China isati yapindura yakanangana nemashoko avaTrump ekuvhundutsira aya, yakayambira kuti pasave nekuwedzera kusawirirana panyaya dzekunetsana mukutengeserana. Amai Mao Ning ndiwo mutauriri webazi rezvokudyidzana nedzimwe nyika muChina. Hatishande nemibvunzo yekuita zvekufungidzira, asi regai ndingotsinira kuti hapana anokunda muhondo yekutengeserana. Mitero yose yavaTrump inogona kukuvadza zvakanyanya nyika dzinorarama nekutengesa kunze, asi kusawirirana pakati peAmerica neChina kunogonawo kuvhura mikana. Nyika dzakawanda dzakawana cheuviri apo kugadzirwa kwezvinhu kwakabva kuChina kuchienda kune dzimwe nyika senzira yekunzvenganayo mitero. Gurukota rezvekutengeserana muThailand, vaPichai naRip Thafan, vakaudza VOA Thai Service mazuva mashoma adarika kuti nyika yavo yaona mafekitari ekuAmerica akawanda achipinda achibva kuChina. Tinofanirwa kukwanisa kutonhodza nyaya iyi. Ndinotoona matambudziko aya semukana kuThailand. Ndinovimba kuti tinokwanisa kuve nyika inodyarwa mari nenyika ipi zvayo. MuAfrica, umo kutengeserana neAmerica kusiri kukuru, mitero iri pamusoro-soro iyi inogona kuita kuti mikana yekutengeserana inetse, sezvakataurwa neimwe nyanzvi vaMelvin Foot muhurukuro neVOA Africa 54. If we talk about manufacturing, if we talking about production of produce of pineapples and coming to the US. Kana tikataura nezvekugadzira zvinhu, kana tichitaura nezvekugadzira mapineapple achiuya kumisika yemuAmerica kuchatonetsa. Saka handitarisire kutengeserana kweAmerica neAfrica kana tichitaura nezvekuwedzera mitero. Kusagadzikana kukuru kuri kubva mukusazivikanwa kwezvinofungwa navaTrump. Munguva yavo yekutungamira kekutanga, vaiwanzoshandisa nyaya yemitero sechombo munhaurirano vasati vawana zvibvumirano zvekutengeserana nevamwe, sezvinotaurwa neimwe nyanzvi iri paInstitute of Southeast Asian Studies vaJayant Menon. Trump is not a protectionist, I think, right? He's a deal maker. VaTrump havasi munhu anorwira makambani emunyika. Ndinofunga kudaro. Handiti nyanzvi mune zvekutaurirana. Ndozvavanoda kuzivikanwa nazvo sekuziva kwenyu. Nekudaro, vanoda zvibvumirano zvekutengeserana kwakasununguka, vaine chekuita mazviri. VaMenon vanoti nyika dzakanangwa navaTrump dzinogona kurwisa kuti pave nezvibvumirano zvekutengeserana zvitsva pane zvokukwidzirana mitero zvinozogona kuvakuvadza pamwe neupfumi hwepasi rose. Hadzisi pfungwa dzose dzavaTrump dzakanangana nekuchengetedza makambani emunyika. Vakataurawo zvakare nezvekudzikisa rubatsiro runopiwa kumotokari dzemagetsi dzinogadzirwa muAmerica, rubatsiro rwakanga rwaiswa nehurumende yavaJoe Biden. Iyo yanga iri nyaya yabva kumutori wenhau weVOA News Bill Gallo ari muSeoul kuSouth Korea yandakuverengerai. Yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira moga zvamunofunga. Unowa munhu achiti 2030 vamunanga vagovananga vari achiti akaiti sei vanhu vasingakwanisi kuti munangago aende aZimbabwe aende onai Mozambique pastudio 7 apa ndiri God knows best nandiri pano paPretoria panapa zvakuite mapurisa muSouth Africa unoma hazvina kunaka akuti basa kutore zviro zvaanhu apedze kutosheya nepachavo kana pamatext ring vangasigasviki kuti zvine mapepa here akutorere zvinhu zvaa kana zvana malaicha zviya otora kana zvinhu zvatumirwa nemunhu mafoni kana angawo malaptop ringawo grocery apedze otora apedze kutosheya nepachavo muri sei vashamarari pastudio 7 vanamukoma Jonga
koma blessings zulu mose mnotipa mashoko panapa muri kutaura na Elias Banda pamfulokwane South Africa ndikuda kutaura pamusoro pezanu PF. Zanu PF ndiyo iri kuisa makakata anwa mukati menyika yedu yekuMozambique kuno kuMozambique kwedu. Mozambique yedu ine mavhoti akawanda yakavhote akavhoterwa nemburi yeZimbabwe ichivhotera pati inopikisa yeferelimo. Saka zvose mirizhonga yose iri kuitiwa yose iri kuitwa yakati inoparwa naMnangarwa. Ini ndinoda kuzikanwa kunzi nyika dzekunze ndinogara muGrand Mazoe mabarot lens ari kungoitwa kuno kupana nemastendi munzi munhanu kwakatoipa dzimba dzinguva dzasiri maoko mecancil amene zvichapera sei kunoko. Ndoitwa Peter Puka ndiri kuzhombe kuzhombe. Haiwa zviri kuitwa nezanu zvakaoma chaizvo. Hameno kuti tichadyara chimbeu vari kungotora vega vachipanana vachiti opposition hatikupi hameno kuti tichaita sei. Zani ngaibve zani Mnangagwa must go. Idzo dzanga dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei nestudio 7 isu hatina kwatakarerekera. Vateereri musakangana wachirongwa chedu chelive talk na 8 PM nhasi apo tiri kutarisa nyaya yeZimbabwe yekukokera musangano wekuti ikwanise kuwana rubatsiro rwekubhadhara zvikwereto zvayo. Tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi anokuonekai nemufaro semazuva ose. Ndini wenyu Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndokusemina Gibbs Jubei.